Kulendi. Another day, another you. Muri Zimbabwe, kwauyiwa. Nasi, I am in a good mood. Ndiri kufara chaizvo kuona VP Chiwenga vachibata dzimwe mbeu dzevamwe vanhu vari kunetsa. Aiwa imbonzwai, ndisandataura inini zvandoda kutaura. Inzwai zviri kutaurwa naVP Chiwenga po. Kunzwa kuti uyu mwana wangu wa Chiwenga uyu aita aiwa samjeri. Hapana anonzi uyu anoera uyu. Munoisa mje akangokanganisa chete bedzi munovharira. Ndokuti discipline ivepo. Inini zvangu munhu ari kutaurwa ndiri kumuziva because ukuona ndichiuya panapa every day ndetine mafaira but before I do that ndiri kuti chi big up comrade Traore wherever you are maoko masarira tiri kungoti mukomana ngaachipuwa beu abude because nyaya yacho yakutaurwa nevakuru kuti munzwe nyaya iri panapa zvakataurwa namaoko masarira zvandiri kuona same information yakubuda nemukanwa maVP Chiwenga. Inzwa kanzi wachiwenga mwana wangu, it's like the language iri kubuda ndeye mai Muchinguri mukanwa maVP Chiwenga for the first time kunzwa murume mukuru achidedzera kuti ngasungwe ngapuwe jere. Rinzwe zvakataurwa namaoko masarire panyaya yacho iyoyo yamwana wamai Muchinguri kuti equation yacho inyatsobalansa One of the key persons that have been moving drugs muZimbabwe ndimai Muchinguri nemwana wavanonzi Tanya. Tanya is into drugs. Everyone knows that. Munhu wese anorarama fast life ne high life yemuHarare will tell you kuti Tanya haana chimwe chaanozikanwa nacho except for pushing drugs. Tarisai Tanya wacho zvaakaita, munzwa achitaura kana kungomuona chimiro chake izvi zvindopa munatsaona kuti drugs destroy. But you hear Mai Muchinguri vachinyepera kupusisa vanhu vachiadresa pamarally, addressing on national TV vachitaura kuti drugs akashata, drugs destroy Zimbabwe. Yeti mwana wavo vari kuchengeta, she knows it. She's bailed mwana wavo many times vanhu vachibatwa vachipusha drugs. Drugs wawanepi ndiri kusupplywa naTanya Muchinguri. Mai Muchinguri wofonerwa, then she does the cover up. Mari drugs Tanya paanga abroka. Yekutoti abooste business drugs, that money she was given by kuda kwashetagwirei. Right, mukomana mamunzwa anenge ari muchika kadya nduru. But before I waste much of your time, ndisanda analyze uchotopinda deep nevanhu ava. Mira ndingogara ndashandisawo mukana uno because ndo mukana wacho kuti tatounganidzana kudai soka makamirira kunzwa kuti ndinoda kukuudzai kuti ndobva ndakuudzai futi zvimwe. Kuna vanhu vese vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana kuti mastud permit. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha panyaya dzekuregister makambani nekuvhurirwa maFNB business account. But this program yandiri kukuudzai iyi ndeye vaya vasina mapemiti but vari kuda kuitawo makambani, vaya vaneta nekutambira mari vachitambirira maakaunti evamwe vanhu but vaakudawo akaunti yekuti inongosenderwa mari one na one ipapo inongosenderwa mari ichingokubatsira mari zvisina malimit asina nemusoro wesaya. So kambani yandiri kukuudzai yandiri kukuintroduce kwari inonzi Education Research, and these people, they are reliable and affordable because the Education Research anamukoma Owen ndo shasha dzega. So far so good because kana uchida register zvinhu zviregisterwa nemunhu ane company iri registered nakudhara zvinokwanisa kukubatsira. So mirai tipinde mushoko futi tionesane zvinhu zviripo paground. KuZANU-PF kune zvakawanda zviri kuitika. Vanhu vakaenda vachifungidzira kuti vakangwara. Opah Muchinguri was the first person kudedzera kuti takutorawo resolution number 1 yacho takupasisa zvataurwa pano. Aripo here ane chekutaura kana kuti andoda kusumudza roko ane chekupikisa kuti tisaise this resolution 1 kuti isapase like zvinoitwa pamuchato zviya pane anenge achichatisa vanhu ka anotaura kuti aripo here anoti muchato uyu usabudirire kana aripo ngaasumuke kana kusumudza ruoko. This is the same scenario, the same situation iripo kuna mama Opah Muchinguri vachitaura kuti
aripo here vachidedzera vari kwamutare kuZANU-PF conference kuya ana Chiwenga vanga varipo zvavo vakatarisa. Hakuna chinhu chinorwadza uchinyazoti iyo isusu takabvira kudhara munhu ari kuchata uyu kauyu ndindakatomsumudza kana basa raakushanda ndindakatoita kuti ariwane kuti azowana mari yekuchata. Ungonzi aripo here munhu achinyazoti uripo zvako. Ndine zvangu ndinongoti guys muchato wenyu uyu kauyu tsvagai mumwe marriage officer ini handizvikwanisi. But Opah Muchinguri ndobva asumukati aripo here ndobva asiwa zvake achita zvinhu zvake zvaari kuita. Mafaira vatanga kubuda right now ngatitsome iye wacho iye ndo pakubuda nyaya iyi kuti izvezvo hatitoda zvikanonzi Chiwenga mwana wangu ngatigadzirei order panyika. Malcolm Masarira ataura uyu Traoro vanaye vakamusunga izvesu ari mumasales ari kurimando ari kunyimwa bheo zvekutodaro. Vanhu vakawanda vanenge vada kuziva kuti saka haufa kuna Malcolm Masarira zvakazodii zvakazoita sei haufa chichi no but iye akazongoti guys idzi nyaya idzi hadzidu dzinyobuda papublic every day ngoti nhasi bheu ndazodai nhasi bheu but most of the time state chitobvunza kuvanhu vacho vanenge varipo paground vanenge vasara guys zvapapa haufa chichi panyaya yaMalcolm Masarira. I don't know maybe munhu akasara ake ari pachannel yavo or maybe haana direct communication nekuna Malcolm Masarira. Zvezvo zvakudai isusu kuti totaura nemunhu wese Zimbabwe yese inini nditotaura nemunhu wese chero mupurisa wekuti izvezvo kana kutobvunza kuti nhasi Traore adyei ndinokwanisa kukuudzai kuti anenge adya chakati but tiri kungoti Traore akarwa kurwa kwakanaka wherever he is right now. Hondo yacho yakubuda nemuromo wabosi wake because inini ndakatarisa VP Chiwenga ndoti ndo bosi waMalcolm Masarira pakuti Malcolm mainzwa zvaaitaura Malcolm aiziva kuti Geza ari kuzouya kuzodai but pana ningirikina apa anga akaita something chidavado chachakaita sei chachakarongedzwa ipapa. But ladies and gentlemen, a lot is going on in Zimbabwe ende munozviziva kuti inini ndakagara ndataura so far ndikati tine nyaya dzimwe dzatoda kugadzirisa munyika takabetrayiwa nevanhu vekuti vakanotora mapositions and a lot of people are still asking, a lot of people are still in shock kuti Kulent, are you sure kuti udaita MP? Guys, chinhu chamunokwanisa kungoita is to support me. Vamwe vari kuti ukaita MP unogona kuluza all the popularity, all the following, vanhu vese vanenge vachikuningina. There is no such a thing because chandiri kuziva ndechekuti tikangori kana tazvipira kuti now takuenda paground handizotaura zvimwe zvese mamwe mastrategies ndoda kurowa vanhu chinonzi chibhakera chekumombe kana musati makambochiona chekuti ndikangonzwa kuti kune seat rebi-election riri kudiwa ndinongoenda ndokonofila zita rangu ndoisa ipapo ndobva ndava ndakachikoka chibhakera chekumombe ndota kurova nekugotsi zvokuti handifanira kutombopotsa munhu because ndikakupotsa ndindodonha saka ndonyatsomeka sure kuti ndakachikunga ndokosvika ndingoti bo siti tatora takumboita zvirudiwa nemazimbabweans. Mazimbabweans havangamuke kunoenda kuseniseni vachinovhota chuvachua kuti vaitwe sei nemi. No, we are sick and tired of that nonsense. Taneta takaneta kare. Now pane imwe nyaya iri panapa iyi former tourism minister Walter Muzembe will remain in custody after the high court denied his bail, sitting concerned over his pressures absconding and the gravity of the charges he faces. Justice Debure ruled that Muzembe had failed to assure the court he would not flee again if released. Saka nyaya yacho risimbo atadzake kungoonesa court kuti ina ndakazonikira ndozoona kuzotiza kuti anditize. Muzembe manje anozvita muningi waMnangagwa manje ndo pamwe dambudziko rimwe rapo manje anakasukuere vakamusiya ari koko anakasukuere kasukuere struggling for own information kasukuere akabroka kasukuere akachoboka ari kuto struggle ne life yake ndobva atosiya Muzembe akutoenda mu life yekutotambudzika wese vachinyembera kuti nge vanenge vanaye vari kumubheka apana ka business ane musoro wacho vanganzi vari kuda kuningirikina. So zvinhu zvinongondirwadza zvinhu zvakadaro kuti Muzembe akango anyway inyaya dzavanhu kuZANU-PF kati vasiye vakadaro ngavarovane ikoko vapedzerane because that guy akadodzodzokera kuZANU kwacho ndozvaanga adzokera achiti ndiri kunoenda ndonosvika ndonoita in good books naMnangagwa. Mnangagwa will never forgive anyone, never ever. Usafoketa mistake kuti wakambotadzira Mnangagwa iwo ndiwo chatokangana kuti wakambomutadzira ufunga kuti iye achakuregerera. He is not that character Mnangagwa himself. Isusu tomuziva kubva kudhara achingotanga kubva pandakatanga kungonzwa kuti zita kuti Mnangagwa ndakabva ndatoziva kuti okay tatanga kuona nyaya dzemunhu. Isusu kana takunyatsorova investigations dzedu tinonyatsotarisa nyaya kubva netunhu tusina nebasa rese kuti kopa mabhebha akamira sei munhu to researcha kuti mabhebha ake kana akanyidana nemusikana anodai toti kopa neshamwari totarisa kuti pashamwari akatamba neshamwari anodai
all those things zvoita ngasina basa but zvine basa right. Pane there's this issue who is this guy repicture of look at these guys vari kubuda pascreen now. Zvakaoma wewe. Tafadzwa Mugwadi akabva kuMDC. Tafadzwa Mugwadi anga ari munhu weMDC ndobva anojoina ama-streets eZANU-PF. Saka shoko rakazofamba zvichinzi hanana Mugwadi ari kudzingwa futi ipapo. So he was in a panic mode. Basa rangu roda kutorwa. No vanga vabuda vari vese kutotarisa kutoti tungwarira ndiye anoda take over negreen yangu because it's easy kapabowera apa vanenge vachirwira city roro. Vanhu veZANU-PF vese. So it's very easy. Vanongorekola Mugwadi. ZANU kana yada inokurekola Mugwadi. Yarekola Mugwadi yobva yatoisa tungwarara. Kana kuti uya anongowanirwa zvaanongowanirwa ungonzi takudzinga mupati because of chichichitu nyaya yato vanenge vachigadzirwa. Because vanhu ava vane vanhu vavo vanenge vachidoisa mapositions. But I'm telling you guys, once this mistake ikangoitika Mugwadi or any anenge adzingwa pasiti rake zvaasinganzwisise usatarisire kuzodzokerapo even uri independent or someone. No, don't try to do that. Call me, uya fonera inini MP wabantu kuti Kuliend kwaita seat, come and contest muone zvinoitika ipapo. Because vanhu veZANU-PF inorohwa neni. Ini ndino one munhu anorohwa ZANU ndoirohwa zvokuti kana mega bimi kambotovhunzana muri kwamuri kuti uya anenge ari dangerous. Mukada kuti iwo wadzingwa kuZANU-PF odzokera unoti no, it doesn't make sense. Because pane nyaya dziri kugadziriswa muparliament dziri kuda isusu vanhu vanodziya musoro. Muparliament hamusi kuda munhu anorizina. Muparliament hamusi kuda munhu anogara pasi. Muparliament munoda munhu wekuti uchitaura nyaya so zvokuti unopedzera waitoita chaos zvokuti unobva watombonzi chimbomusumudza yabuda panze uchidziya musoro every pese pori kupindira muparliament. Zvokuti hakuna anenge ane right kana simba rekunzi akurikola. Pavanenge vakamira panze vachiti toda kusunungura mavhiri emota yawauya nayo unoona uchitopikwa nemwoyo kutobva kumba. Zvese zvako zvizofanira kana kungoya neUber unofanira kuita zvekungovhiringidza so kuitira kuti zvinhu zvacho zviite sei zvichinje maitiro. But anyway, I will talk about it panyaya idzodzi dzese kuti tichazoita sei. Ndoziva kuti vanhu imimi kutaura nemi kwandiri kuita ndichikuudzai kuti Kuliend for MP. I know kuti a lot of you guys hamusiri muchandivhotera. Kunotone vamwe vanhu vari paground vatiri kutoonesana takatogadzira influence iri kutoningina paground chapo unoona vari paground vatokudza kuti I think this guy ngamboya atore chinhu ichi. Even Mnangagwa is in panic mode. Paangonzwa kuti Kuliend Mnangagwa. Kuliend akangonzwa kuti kuna Kuliend Mnangagwa akangonzwa kuti kuna Kuliend anotanga kutya kuti who is this Kuliend? Ari kuita zvinhu zvechiimba nheya ari kutorera ma-MP angu basa because ina handisi kumira ndiri kungosvika ndichitsvaira. I remember 2023 takataura nyaya yacho ndobva ndazosiyira a friend of mine akaita take over ku Citizen Coalition for Change. I was quiet because handasingadi zvekutaura zvakawanda. But look, iwo chita take over utore chinhu ichi. But tanga tatosakura chinhu chatoibva chapera. But to my surprise ndakuzoona the same guy wandakati ndaburukira city akunzi akutorwa city naChabangu. I was quiet because ndakangoti iwo chipinda ndakuchikupa mukana upinde because age wise anga atokura kudhara isi ndangati aini mukana ndichiri nawo kutozoita pakawanda. But ndikangoreka ndapinda izvezvi unozoshamisika kuti zvazofamba sei. Ndo masira ndakazongoita chinhu chacho ndikangoti it's okay iwo chita take over. But you moita zvokunzwa imi zvakaoma kani zvakaoma. Chabangu akangoreka nanguva yabva atora chinhu chake ndobva aenda nacho city vanhu kana nhasi vari kungochema. So ndaitorisiva macalls akawanda kuti after papa nigirikini. But iwo ndiwo ngo waiuya uri pafirst nigirikini uri ungori face of the brand ndiwo waiuya uchimiramira zvakanyanya uchididididi uchidaidai pairohwa macampaign pachinchi. Vanhu vakawanda vachindiona inini izve. So even you guys vanondiona musocial media you always think kuti maybe this guy chii chaangaita chaanganingirikina because ndanga ndisinga campaign kuside kwako iwo. But dai wakauya kwataiita campaign isusu takatogara tatoti taitosvika zvaya zvokunzi hanzi ZANU-PF inorambidza vanhu kuita ma-meetings yaitorambidza kumwe kwete kwandaiita inini handisida kukuudzai side racho. But vanotondiziva iko kwanondiziva ZANU-PF yanga isina chairambidza ikoko zvese taitoti tikatoningira totoswera chero kana uri mupurisa ukada kutonzi uda kukanganisa taitoya padheni pako mangwana kuti wangu tauya
tirakuona ka handitoda kurambidza vanhu kuti vambe zinangoti amana imimika mese muri kuita zvepolitics, just do it. So I'm not a new guy in this field. Ndoona vanhu vakawanda munogona kumazondikira kuti ayo but yo tangokujaira uri paCoolian TV uchiita sei. No, Coolian TV is Coolian TV, but kana ndichinge tauya paground, all I'm saying is muchanakidzwa guys, but without wasting much of your time, regedzai timbogumira panapa. Bye bye. Coolian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Coolian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Coolian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Coolian.